Totenda Mwari panguva ino. Mwari dai vatibatsira. Today Mwari vachitita zvakanaka, toda kutrya kuti titaure pamusoro pe a certain subject inoti the living Christ to the living people. The living Christ to the living people. Scripture yedu tichaiwana m'bhuku raMatthew. Because vazhinji vari kunetseka kuti sei vachishaya results, sei vari kurarama Jesu achinzi mupenyu, you are a Christian but uri kuona sekuti upenyu hwako hauna results. So the purpose of this video is to answer those questions. Kana kuti a lot of whys. Why is this? Why ndisiri kuwana results? Why zvakataurwa nemascriptures nezvandiri kurarama handisi kukwanisa kuzoona the reality yazvo. So dai Mwari vatibatsira, regai tiende pane scripture iri muna Matthew chapter 22 verse number 32. Tichazoenda zvakare pana Luke chapter 22 verse number 5. Bible rinoti, I am the God of Abraham and the God of Isaac and the God of Jacob. I am the God of Abraham, I'm the God of Isaac, I'm the God of Jacob. Bhuku robva raenderera mberi robva ranzi, God is not the God of the dead, but of the living. God is not the God of the dead, but of the living. Regarding Matthew chapter 24 verse number 5. And as they were afraid and bowed down their faces to the earth, they said unto them, Why seek you the living among the dead? Kwamunotsvakireiko mupenyu kuvakafa? So uchaona kuti patichapedza this video ichakubatsira kuona kuti sei results asiri kubatika in your life. Why are you praying and it seems like you are not having tangible results? Otherwise what you are getting is frustrations. So dai Mwari vatibatsira, Bible rakati mutsai vakafa, poresai vanorwara. My question to you, are you healing the sick? Are you raising the dead? Are things happening in your life? Are you seeing the power of God in your life? And now here is the answer. Because if we go to Hebrews chapter 11, Hebrews chapter 13 verse 8, Bible note Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. And ukaenda kuIsrael uchaona kuti there is an empty tomb. Riri kuprova kuti Jesus is alive. And he is always the same throughout all the generations. Mupenyu and ashanduke. Kana tichiti isusu Jesus is the same, kuti what he did, he can do. What he was, he is. But now if he is alive, why are you not seeing him in your life? Say zvichita kunge uri kurarama upenyu kuti hausi kumuona. Ndo patauya this ma scriptures atiri kuda kuti titaure nezvawo, kuti haasi Mwari wevakafa, asi ndiMwari wevapenyu. Haasi Mwari wevakafa, asi ndiMwari wevapenyu. So chokutotanga kuti ti understand kuti kunonzi kufa kuita sei. Pari kunzi haasi Mwari wevakafa, kunonzi kufa kuita sei. Because tinorangarira umwe mudzidzi akanga ateera Jesu achiti, Jesu ndiregereiwo, let me bury my dead. Ndoda kunoviga vakafa vangu. Kana kuti papaitika funeral akundoda kunozvikanzi naJesu, regai vakafa vavigane. Ndo mareply akapiwa naJesu, kureva kuti vakatobata mafoshora, vakatobata whatever mapiki,
vachichera vachitiri kuviga munhu naivovo vakatofawo. So if you go to the book of Revelation, chadza Mwari vachitaura zvikanzi unozviti uri mupenyu asi wakafa. So unogona kufa uchitofamba. So ndo reality yatinofanira kunge tinayo yokutotanga kuandastanda death kuti chii chinonzi kufa. And ndobva tazonzwisisa scripture yekuti iyo sei achinzi haasi Mwari wevakafa. Vari kutonzi vakafa vacho ndevapi? Because Lazarus, kunyange Lazarus akanga achinzi afa because he was a follower of Jesus Christ. Jesu akati Lazarus warara, haana kutaura zvekufa. But kata kutaura nyaya dzekufa, kunonzi kufa kwacho kuita sei? Death means to be separated from God. Adam nemudzimai wake vakaudzwa naMwari zvikanzi musi wamuchadya muchafa zviro kwazvo. You shall surely die. Ende vakadya sure. But hatina kunzwa kuti kumba kwavo kwakaita funeral. Hatina kunzwa kuti vakabva vadonhera pasi vakabva vatongofira ipapo. But zvakaita kunge Mwari zvavakanga vataura hazvina kuzadziswa. But rega ndikutaurire kuti death yakanga yatoshanda. Chii chakaitika? Vakaseparatwa from the glory of God, from the power of God, from whatever separation iyoyo from God ndo inonzi death yatiri kutaura nezvayo iyoyo. So here zvino I think you now understand kuti sei usingaoni zvinhu in your life. Why are you not seeing miracles? Why are you not seeing Mwari vachita mabasa avaimboita? Because Jesus is always the same. Mwari havagoni kuchinja. Mwari havagoni kuchinja maitiro avakamboita. Vanokuramba vachitongomaita. It seems like our generation ine vanhu vasingachaoni simba raMwari. Vanoramba vachingopoinda back vachitaura the history about vanhu vakashandiswa naMwari. There was this great man and he was used mightily. Yes, it's good to talk about history. But what is God doing in your life now? Chii chiri kuitwa naMwari muzuva redu? It's because people are dead. And Paul achisanangura zvikanzi we were dead in sins and trespasses. If you are living a sinful life, that means you are dead. Saka ndo imwe definition yacho ikuradza kuti wakafa. And imwe scripture Paul anoti to be carnally minded is death. Saka kufungo yenyama kufa. That means munhu ari carnal in his mind. Munhu wokuti ane a lot of reasoning, ane a lot of whatever. Hagoni kubelieve Mwari, hagoni kutrust Mwari because is carnally minded. So to be carnally minded is death. Ndezvimwe zvinhu zviri kunza rufu. So we are saying kuti vamwe vanofa because of sin, vamwe vanofa because of just carnal mindedness. Kuramba tichingofunga constantly thinking kana kuti meditating on wrong things or evil things. Then tinokuda kuenda zvakare kuti vanhu havadi kutora the word of God in its fullness. Unoda kutora the word of God in part. Bible rakatiro Matthew chapter 4 verse number 4 na Luke chapter 4 verse 4. Many shall not live by bread alone, but by every word, every, not some, but every word that proceedeth out of the mouth of God. So uchaona vanhu havadi kutora God in his fullness, havadi kutora the word of God in its fullness. Ndo reason results akushaipa. That's why ukaona kukaverenga bhuku raJeremiah, I believe it's around Jeremiah 22, something like that. Uchanzwa Mwari vachitsanangura vachiti ivo, is there no balm in Gilead? Vaitobvunza, sei vanhu vangu vasiri kupora? Why my people are not healed? Why vanhu vachishaya results? Handina kupa here provision, handina kupa here solution yekuti zvinhu zvivepo. Sei muri kushaya? So uchaona kuti izvo question iyo tikaibvunzwa in our generation, the answer ndiyo iyi yekuti Mwari haazi Mwari wevanhu vakafa, but he is the God of the living. But tiri kuti vakafa hatitaura nyaya naAbraham because atonzi is the God of Abraham. That means Abraham, because he walked with God, he couldn't die because munhu anofamba naMwari hagoni kufa because une upenyu hwaMwari mauri. Ndosa Lazarus, panyaya Lazarus Jesu vachiti Lazarus warara. Later on panozonzi ipo Jesu vaona kuti havasi kunzwisisa madisciples akati kana arara achamuka zvake. Jesu ndo pakashandisa language yavainzwisisa yekuti aiwa Lazarus wafa. But the real death is to be separated from God. Paunenge waseparata naMwari unenge wafa. So zvauri kuda iwewe, you need to be connected to the word of God. You need to be connected to Jesus Christ. And who is Jesus Christ?
John chapter 1 verse number 1, in the beginning was the word was with God, and the word was God. And don't accept 99% or 80%, but accept every word. So ukatora Jesu, then who is Jesus? Ukangowana Jesu, then you have the life. Bible don't prove that Jesus not, I am the resurrection and life. The scripture, remember John chapter 3 verse number 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So urikuda Jesu, and ndiani anonzi Jesu. Uchaona generation yedu inongoclaima kuti Jesu aiwa Jesu uyai, but they don't really understand Jesus. Ukamupa scripture anotogumbuka, ukamupa verse ukamuradza kuti shoko raMwari ngatidzokera Jesu ishoko ngatichipinda in the fullness of the word of God, izvozvo haasi kuzvida, asaronda aJesu ndinovada. This is the reason why you are failing to have results. But regarding kutaurira, you need to be connected to the word of God, you need to be connected to Christ, you need to be connected kushoko raMwari in its fullness. Then wadaro, then you shall have life, you shall start to be living. And kana wawa mupenyu, then you see the living God. Uchaona Mwari mupenyu, Jesu wakamuka kuvakafa. He died and he rose again. There's an empty tomb in Israel. Inotiradza kuti Jesus died and he rose again. All other people or religious leaders, they died and they are still in their graves. But uchaona kuti Jesus died and he rose again. Dai Mwari vatitira zvakanaka. Buddha akafa akatovigwa zvikatopera zvakadaro and is still in his grave. Muhammad is still in his grave, but Jesus died and he rose again. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka.